signal ichiripo haisati yashifta to another date kusvikira mudhara vadzoka. Kana isina kushiftwa signal musi wa 31 March muroti hatisi kuzomira. Patrick Chinamasa uri imbwa yemunhu chaicho yekupedzesera. Ndoda kutanga newewe, ndakagumbuka zvisingaiti ende mazuva ano nditori pahasha. Uri imbwa yekupedzesera mudhara iwewe, unoti losisa respect kwauri iwewe nekuda kwehunhu hwaunoita iwewe. Murume mukuru akaita sewewe unotadza kuita kana chinhu wani chinoita kuti uremekedzwe nevana vadiki, zibenzi rekupedzesera. Wakanyora chitsamba chako chekunyepa iwewe, uchizviita kunge sekuti chitsamba ichocho chabva kumasoja uko, chichiti hatidi kuona musivhiliyeni anopfeka regalia yearmy. Iwewe vanhu venyu vakatanga kufamba vachimhanya vachitaura vachiti ari kunzi musivhiliyeni ndivageza. Munhu ane pfungwa chedzo dzakakwana dzakaperera mumusoro make. Do you see vageza as a person that you call a civilian person from army? Ndoda kuti ndibvunze. Munhu chaicho ane pfungwa dzakaperera anonyatsoziva zvazviri chaizvo. Taurai kwamakaswera, handiti munozvinzwa. Taurai kwamuri kuswera. Mazvinzwa. Ubenzi ihwohwo neudofe ihwohwo hwekuda kuita kunge sezvinonzi munonzwisisa zvinhu stereki, muchinyora zvinhu zvisina basa rese zvekutsvaga malikes kana kuti kutsvaga masubscriptions. Izvozvo muchiita zvinhu zvekuti munenge muchidestroya zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kuti zvigone kuvaka nyika, muchinyora zvinhu zvisina kana nemusoro. Kuti it was referred to Comrade Bombshell Geza. Are you serious? Imimi vakaenda kuchikoro. Iyi nyaya yekuataka vageza iyi tinotonetsana kusvikira zuva rabuda nekumadokero richidzokera kumabvazuva. Ndikutaurirei. Musatomboataka zvenyu vageza nedzimwe minzi dzekuita kunge sezvinonzi muri kutraya kuda kuplaya confusion, kunge muri confused stereki, kuzviita kunge sezvinonzi hamusi kuziva zvamuri kutaura, muchiziva zvamuri kutaura. Can't you see kuti zvinhu zvamunenge muchiposta izvozvo zvidhimi, you are the ones who are trying to put mudhara wangu under the bus. Ndikutaura nezvemunhu akapwanyirwa musha, ndikutaura nezvemunhu ane hama dzine upenyu huri patambo nekuda kwapresident wenyimi. Wamuri kuramba kubvisa, muri mimi makaenda kunozadza mastreets muna 2017. Makunyepa kuti hanzi takangwara nhasi chichichi. Izvozvi zvimuri kuita basa rekurwa nemunhu ari kutraya kukubatsirai kuti mubvisirwe president. Akauya achiapologiza pamberi penyimi. Ndiani mumwe munhu akazoya kuzoapologiza kana kuti akamboapologiza before Comrade Bombshell Geza? Then even after apologize, ndiani futi mumwe munhu akazoya achiteedzera kuti we are apologizing? Ndofunga kana variko ndakajambwa nevanhu, but there are a few. Hatidi zvinhu zvekuda kuti titaurane nenzira dzematauriro andiri kuita mazuva ano, nekuti now we are towards the due date. Vanhu vari kubudikira vachitaura nekuposta zvinhu zvaifanira kunge zvakapostwa kudhara tazvikanganwa. Ndo zvamakutanga mamakachengeta information yekuti muzoposta izvizvi muchiataka vageza, handiti? Patrick Chinamasa ndiye akanyora zitsamba rainzi riri kurambidza vanhu kupfeka uniform yechisoja, asi tsamba iri kunzi iri kupoenda kuna vageza. Musivhiliyani munhu akafanana nemunhu, just an ordinary citizen, ndiye musivhiliyani yeye. Zvamunoziva imini. Vageza vakamboita musivhiliyani? Vakamboita musivhiliyani rini? Vageza vakamboita musivhiliyani rini kana kuti munhu akanga amira kusenza mudepartment nekuda kwekuti makore ake akanga akumubvumidza kuti azorore zvake? Havana kumbobvira vakamboita musivhiliyani.
Imakambona muveteran achiita mucivilian. Even kana kupi kana ku South Africa chaiko ana Jacob Zuma chaiona naThabo Mbeki. Havasi kuitwa macivilians. Vane mazita anotonga. Mazita ane huremu. Mazita ekurwa hondo nanhasi vanavo vanotaura zvekurwa hondo. Hapana kana musoja anomboti bufu kana kutaura pamusoro pavo. And havarambidzwe kubata kana even what any type of dressing havarambidzwe kupfeka. Nekuti ndo vakaunza dressing iyoyo. Iyo mungataura nhasi uri musoja upa anotaura kuti hanzi inini ndinoda kupfeka camouflage inini. Vageza vasina kupfeka camouflage. Musoja wemuZimbabwe really? Mutaura kuti kudiko imini. Camouflage yakaana geza iyo. Yamotaura iyoyo nhasi kuti muchida kunyeba kuti hanzi civilian kutaura mudhara wangu. Get away. Ndiani akaunza camouflage? Ndiani akadesigna camouflage iyoyo? Do you know him? Taurai kwamunoswera. Imi munouya musikotaura zvinhu zvisina kana nebasa rese mimi. Ndakataura ndikati munhu ukaine statement revarakashi panapa paka. Whether uri murakashi kana kuti hausi, unogona kusangana nemoto ndokupisa. Ndinobva ndatokuratidza kuti direction yauri kutora haisiri. Unless kana watogara utori murakashi ndobva ndatokuratidza kuti tumatricks twako they are old schools. They are old school tricks. Hautaure kuti Vageza hanzi is a civilian person munhu akaunza camouflage. The ones who designed that camouflage otaura get away man. Nonsense. Tikwanire ya. 31 March munhu muroad. Mutamba kana ari achazounza mapurisa ake kuti aite reinforcement to youth inenge yatumwa naMnangagwa. Tichaenda kuna Mutamba, we will make sure kuti Mutamba uchasara usina kana gonzo pamba pako. Izvi ndoda kuti uzvinzwe Mutamba. We are going to come after your family with all we have. Let me tell you very clearly. Mutamba, we are going to face you more than how we are going to face Mnangagwa. Kana ukaita zvinhu izvozvo ndatokuudza. Handina mamwe maudziro andogona kuita, ndakuudza Mutamba. Imimi mapurisa imimi mumakembi umo musazorara kana mapedza kuita basa ramuri kutumwa naMutamba. Nekuti we are going to come Zimbabwe haisi kuzombofa yakazomboita a peaceful country anymore. Kana mukaona mukaplay a role yamuri kuplana kuti muplay munguva yedu isusu tiri mumastreets mumakembi mumapurisa. Be very much careful. Imimi vaning'ina vedu, hanzvadzi dzedu, hama dzedu dzese muri mupolisi muri kubva kushandiswa izvi. Ameno ndimi makarida basa renyu. Muchaona zvekuita nekuti kana matotanga yekuti tirwe, we are going to fight against you. Muri masiblings edu zvakadaro, we are going to discipline you. Nekuti hamuna kukwana. Ndo zvandoda kuti nditaure zvinhu izvozvo. Handiti mazvinzwa. Handina kana audio yakareba. But ndiri kutotaurawo, handiti Mutamba akapa maconditions. Ari kuita maconditions. Inini ndakutoisa maconditions. Ekumacha kuchaita vanhu. A demonstration ichaita vanhu. Whoever is gonna come to fight with us, he will face the hell. Uchasangana nazvo. Hatisi kuzodzokera kumashure. Kana zvichitanga kuti zvizofanana nezviri kuDRC. Let it be. Why not? Tinozvida. Nekuti takuda nyika yedu back. Enough is enough. Ndo zvinhu zvandiri kutotaura izvozvi zvimakusena naye. Kana zvikaramba in a peaceful way, tichatsvaga nzira yamuchatanga naye. Kana matanga violence, be prepared. We are going to give you the big one. Unstoppable and unending violence is going to happen. Once you start violence, be prepared, guys.
asi matargets edu ndimi vakuru tichatamba nemi chaizvo. Hamuna zororo. Nhasi ndemumwe, mangwana nemumwe. Kuswera mangwana ndemumwe. We will take you down one by one, starting from Mutamba. Newe mfana paradza iwewe. We want to see you. Iwewe ndoda kukuona face to face. Uchandiudza mazwi awo akataura iwayo. Iwewe machakaire iwewe. Uchazozvitaura kuti ndiani aikupa mapowers ekudaro ekutora vanhu vemuZimbabwe kuita vako pamusana pekupiwa peanuts navamunangagwa. Unopiwa mari uchibhadharwa. Tarisaone kunaka kwawakaita iwewe. Wakanaka kupfuura even masoja ari kutichengeta munyika medu isusu. Wakanaka kupfuura even mapurisa ari kuchengeta mutemo munyika medu isusu. Uri kudya uchiguta kupfuura manesi ari kubata tsvina dzehama dzedu dzichirwara. Vanhu ivo vari kuchema pamusoro pazvo. Iwewe uri kutaura kuti hanzi ndinoda kupiwa masimba, ndoda kupiwa mari kuti ndiende kunomisa vanhu vari kuda kununura manesi, masoja nemapurisa kuti iwo urambe wakanaka iwewe. What part are you playing in Zimbabwe iwewe? You got nothing compared to a lowest ranked soldier iwe. A security guard is far much better than you. Tino machakaire. Newe paradza. Muri vanhu vari kushandiswa nemunhu, vanhu vari kushandira munhu, but look at yourselves. Look at the people who are protecting our country. Look at the people who are risking their lives in the bushes each and every day. Vachichengeta even iwewe nemukadzi wako kuti kumba kwako udye uchiguta iwewe. Muchinzi munyika makachengetwa mune security iri tight. Masoja ari kusangoko. Vari kusafa. Iwo uchidya mari, uchiwana mari per day inopfuura pay yaanobhadharwa pamwedzi. What do you think you are? Iwewe tinomachakaire iwewe. Unotaura kuti unoda kurwisa vanhu iwewe. What do you think you are, iwe? You think that you are much important than a soldier, iwe? Iwewe. You think that you can even be compared to a policeman, iwewe? What do you think you are? What role are you playing in Zimbabwe? Youth yenyu iri kuprovide service ipi inobatsira vanhu muZimbabwe? Ndiudzei imimi. Munotaura kuti muda kupinda mastreet muchitirwisa. Iwo mutamba uri kumanikidza vana vevanhu mapurisa kuti hanzi vaende kundo disrupta uyu. Muchitaura zvokuti hanzi mutauni muchanetsa kupinda. Pamusoro paPatrick Kinamasa, dai changa chiri chokwadi. Imimi hamusi kuona kuti zvinhu zvese zvamuri kuchiitwa ndezvemanyepo. Sei vanhu venyu vachifabricata propaganda each and every time. Yezvinhu zvekunyeba, but you still want to go with them. You support them. You back them up. You still holding their backs. What for? And even licking their booties. For what? For your own good. While others are suffering. One watching nonga mashoshe nemuromo. Seriously. Toda kuzviona izvozvo. Toda kuzviona izvozvo. Toda kuzviona izvozvo. Kuti vanhu imi munoita chisimba chekubvuta nyika muchiisa mumaoko memunhu one. Toda kuzviona izvozvo kuti zvinobuda here. Uyai mudisturbe. Mukaona zvikatora nguva. Tiri kuchinja ende atinoda kunyebera da kubudirai pachena. Tikangoita 2 to 3 days chete musati mabva mastreet mamuri kuuya kuzovhiringidza vanhu kana kuti one day. Toda kutaurira chokwadi one by one. Tinenge tichichinja. Vamwe vanenge vari kuma streets, vamwe vanenge vachirwa kudzimba dzema leaders enyu. And takawanda. You also know this. Ndozva ndoda kuti ndikutaurire izvozvo. Hapana chamuchazombomisa musi wa 31 March. And we are going to make sure kuti tinotokukundai chat. Or else otherwise tinodonedza mapillars acho ari kusapota.
chimovement chenyu ichocho chekuda kuvaka timu isina musoro yekuda kuita basa rekurwa nenyika. Kurwa nenyika iwe mutamba iwo, shandisa mapurisa. Ngatisanganei, we are ready to face you head on.